Iwe baba Tencent ndakanzwa kuti uri kujairirwa nevanhu muma streets umu. Vanhu vanongo hukura vatakarakasha back to back sengoma ye Zion. Vakandirova kurengi kwandinotengesa ku Bossman. Kwandinotengesera ma disc angu uyezve nema bubble gum. Vakandirakasha varume vava vachikandisunga maoko netambo. Chiterera ka unzwe zviri pano. Hauchatengesezve maniga iwe. Rukuona motikari iri apo iyo. Ya yako ndeyako. Ii mambo wangu munokona. Tichiri pamota ipapo. Aisi ngori. Aisi motikari chete ka. Ine full tank. Uyezve mune zibhegi rema RTG. Ah baba kopa ma RTG apa. Hamuna kana ma US dollar kana maranzi. RTG ndo mari yemuZimbabwe. Ndo mari yenyika, ndo mari yedu. Vakomana, torai motokari iyo kana asingade. Ah please baba. Ndoda ma RTG wayo. Ndo ndinotoda ma RTG wayo. Ndo angu chayo ma RTG. Ndo ndakaita Mara tiji ndo wakata ndiro weka pa rengi pa nchitenga sama babrigamu, pa Bossman. Aha, saka tora zako uyende, kuno shaina sesuwa, kune waka kurova, kuno wa shainira, uwa uze kutakavara kasha. Nazinzwa baba. Instagram you half naked on a pics. One a bigger following, my kuto feel as a celeb. Why you faking your life? It's in Bambiri kana mari, you weak you wet. No goodness to pretend, but no eat the wrong reasons. One pressure to maintain. Yeah, my god, I your team. And then on the Jinji, I was ever. Just a we check of power, Jenga Doro Timbo Jack. Nigga life, keep a